ndepikulendi ndi Dr. D. Ndasikari zvangu zvekutombotaura nhasi but ndikuona kuti zvinhu zvacho zviri kundibohwa manje zviri kutondidhaka wese. Why ndichidaro nazisaka ndoziva zvimaplatform kazvi maplatform enyu ese amunotaura ka vanhu vachitaura ka ndomunzwa every time munhu ari kungotaura the same thing. Mari dzana chivhayo chichi wati kudini zvinongotaurwa every day. Ina chikumbira kuti vanhu vese vanotaura mumaplatform menyu ndoziva mune maplatform akasiyana siyana kwanana DJ Holuko. Ndikuda kuti vanyatse kutaura kuti saka what is the way forward yeZimbabwe. Ndopandiri kudai akwana ngoti every time tingotaura chinhu one zanu yakaipa inouraya nyika yatambura haina kana mari mamwe zvipatara hazvina mishonga every day. Aiwa ka inini ndiri kukumbirai vana veZimbabwe ndakataura kuti saka todini. Yes muziva kuti tikaenda kumaelection tongorohwa mukada vanogara patebhuru mapo ane mapozeni futi papo mabva matodhakwa mubuda makipwa bhutsu futi mumaofisi imomo mamune mati tiri kugara musangano nezano mune zvivindizve zvoda unesika futi mabhodhoro emvura nechikafu chacho chosetwa kudhara ndechanenge ngatingwarei mani. Ini ndikuda munhu anondipa solution kuti chasara ngatiite chinhu chakati one. Seinini Mr. D ndine solution one yasara mwezi ayese masitizeni. Solution ya Mr. D yatotati vakomana ava varuma kemba ngatichemei navo nyika yese ngatichemei namasoja kuti tarisai kwete zvimwe zvese nhoroondo yese mari dziri kubiwa dziri kudini goridhe riri kubuda hazvina basa izvo rinongobiwa every day asi solution hapana. Ini ndiri kuda kuti vanhu vapindwe nemweya wandiinawo. Ini Dr. D handidi ropa kai handikana kumboriona ropa racho asi panguva yazvenge zvasvika kudai ka ndaambotaura kuti Zimbabwe haingopi munangagwa api nyika sekeke mani. Vana vari kundinzwa ngatemene masoja aya tiape pressure masoja aya hatine kwa komanda ndani vafana vedu ivo varimo ivo vakazvipika tayava ndovanotibudisa muguva reJorodhani dhasi reJorodhani rese zvosera kuti kwanzi nhingi uri kuti chii wotonzwa makungotukana maproblem hapana chiri kubuda mani. Chii ndiani asiri kuziva problem yese iri kuitika muZimbabwe tese tiri kuziva. Mangwana abvunza nongonzwa vanhu vacho vanenge vachingotaura zvinhu zvakangofanana day by day. Imuri bo channel zenze zvichifamba andoda solution indoda dini ndauza macitizen zvimwe zvese zvamuri kuita kuvawata ndiani asiziva kuti goridhe riri kubiwa ndiani asingazivi kuti vari kuba vanhu tuzviziva otukagarisana maelection ndeyaitiwa 2013 chatiri kuda kutora nyika kwete zvana 2028 2030 zvekuita se toda titore nyika chete isu toda kubvisa zanu finish. Kana ari munhu angagwashovha tozoseta tega kuona kuti zanu yacho ndevapi vatsvene papo futi hapana mutsvene. Of course varimo vatsvene vanotya varimo ane nyaya yemari. Ini zvandiri kuti handisi kuda nyaya inongotaurwa every day wazoti zvakati hapautomusirwa dzimwe nyaya dzakuti totokanganwa kavakasungwa kwana jobhusikara ari kufirawo izvozvo itaski yake ko isusu ndaudza kuti kwete zvokuno zvedhemo unorohwa ngatipe masoja pressure aya hati mukaona masoja achari kupanduka mbijana ngativape pressure vabva vapanduka one time kwazoswere kutaurana zvezve zvinotaura kusvika kupi zopera 30 years apo kusvika 2030 yacho tichingodaro so
iwo masoja aripo. Soja kana nyika yanetsa ndo basa resoja pasi rese kweZimbabwe ega, pasi rese kana nyika yanetsa soja ndo ropinda. Isu ngatipe pressure kumasoja edu yesu arimo amene madhara acho, but iwo vafana gukura iwo machinda edu aya ndiwo vanopedza nyaya yese because havana kuti komanda ka masoja ari kudarikwa vamwafana vamakapteni dzimwe nyika dzemuafrica vari kungoswera vadinhura one time zvoya kuti hakuna madhara ikoko ari anenge ari kumusoro variko, asi vanotoziva kuti mbeu dzakaputika kudhara idzi uri kuifusira mvura mukadira nemvura yakadi hapana mudzi uchapsika, hapana ruva ruchabuda, finish. Izvi zvekuswera tichingotaura hei kudini hei chichi tiri kupedza nguva. Toda kuswera tichitaura nhoroondo yavo yezanu PF yei tichini nayo. Toda kuswera tichitaura nhoroondo yeMDC yei tichini nayo. Vana sisi tichini nayo. ZAPU tichini nayo. Munzwa kuti tichibaya uyu ndo atiri kuda kufaita chetu ubve. Vanhu havadundiza vakaita sei? Vanhu vese ngavangokambira kuti masoja chisimudzai musoro, finish. Ndio vhoti andopa macitizen. Kwa zvimwe zvokungoswera hei chichi havazoti chi vanatagwire vari chichi, that is nonsense man. Je vanachamisa, that is nonsense. Handizi kuvashora vanachamisa, asi ndikuona kuti hapana mufu, hapana mufu. Kapasina muvu, ini ndiri kuti masoja edu aya ndiwo muvu. Nhasi asi kuda kuya kutaura zvakawanda wanda, kuda mboverenga mabhaibheri anga pachinyatso kunamata mushe. Ndapedza kuverenga bhaibheri rangu ndodhakwa zvangu. Handati ndikuziva vafana imimi vana veZimbabwe imimi ndisati ndadhakwa ini Dr. D. Zviri kundishungurudza zviri kuitika munyika medu. Handidi kuzvinzwa. Kuonza mastori ndo mamwe chete every day by day. Zvotipe chi vana rungourira majeru. Uyai masoja panduka man nemasoja yese prison yese anoswera avhurwa vachaziva kuti mupavha ndeipananga nemhosva dzenyika ndezipi. Zvozotangwa pasvazvo. Abatwa. Hapana chamunobva macitizen. Ibasa remasoja. Nyika kana yanetsa mutemo uripo. Zvirimo mukosishe kuti nyika kana yanetsa marizini akati kana president anetsa nenyaya dzakati soja ropinda. Saka chonetsa chi? Kuda kuti swera kuti rembedzera magaro zvitaura zvana constitution referendum yekuita sei? What for? What is that? Tacha muZimbabwe tacha. Uma tosha kubva kumakumbo kusvika kunongonya chaiko kumusoro. Chicho. Ndini ndoti adindi kutaura. Ndikuza imi vana veZimbabwe. Zvese zvandonzwa zvima platforms, we are wasting our time. Isusu ngatikambanirei masoja kuti imi masoja hamusi kutiona here. Mapedza hamutauri kuti chiwenga kana kuti ani. Kwa imi masoja hamusi kutionawo here. Ndo basa ravo. Sometimes once in a century. Rekudhungura president. Handino basa ravo kumirira nyika. Kumira because hapana president anodarika soja. Aiye president anongoza imbosuduruka. Vatopedza vakomana vefuta. Kwaita zvese zvatikuswera kutendekana zvinani basa resezvo. Ndini zvokuti ndinduta. Ndatoti nhasi ndasikati zvokutaura. Ndakutobaroho nefuru yangu kwandiri kotonhora kwaIsland kuChamembe kotonhora. Ya. Ndati ndisiye shoko iri. Today. Zvenyu zvekuswera uyu mangwana kuti ndona vamwe zvimakabu ko iwe ningi uri kuti chi iwe uri kuti ningi zvekuita sei? Ndiani asiri kuziva problem yeZimbabwe? Ndiani?
urochembero kana ibvunza mani iri kumunda kuno kutaura problem yatinayo ndei kwenda kuda kuzvikuswera kuda kunzwisisa pamaplatform apa vachitaura zvinhu zvavo zvisina nebasa rese chirungu ndokusunungura nyika bastards that is fucking hell man kuda kutirakidza kuti vakadzidza stereki kuda kutiudza mavhoko avo kuti tine basa nemavhoko isusu todla mavhoko isusu ndini ndokutati handidi kuzvinzwa zvesezvo ndati imi macitizens ngatichikambanirei vana vedu masoja avo todla here manhanga matete todla maro ndonhu akabata nyika kwete kukosera kwatiri kuita kwesoko haiwawo ndatotaura so handi kudzokorora madzokoroza futi nyaya iyoyi ndakataura kudhaya kuti vafana vedu tinavo vafana vamwa ngavati vakambenere ivava kuti vana tongokuvara here shuwa makatarisa ndo vane pawa yekubvisa ZANU-PF kana Mnangagwa ndo vane pawa kozoti kunoita dhemu yekuita sei toda kumutsa ihondo chichiko iyo masoja tinwa kudhara indete imamwe masoja ava vanotosha kuti pamwe povhu yacho inozotipindukira imi varatizei kuti tiri kutotemba nemi masoja imi muone ndiri kuza 1 month 2 months haziperi kozi vakubhekwa kuti zveshokwadi ese and iri nhamo yacho handi nhamo yacho inenge iri pachena aiwo zvava zvokuti chichi maproblem zvakazva hapasina munhu asiri kuziva problem iri muZimbabwe mani ndiani asiri kuziva problem iri muZimbabwe ndiani angada kutaura chitsva chisiri kuzivikanwa noumwe izvezvi right now muZimbabwe hapana kuda kungorakidza kurizina vanhu vachiva nenzara kuita sei sa ina mapiling kune mimi vana veZimbabwe mimi masizi eZimbabwe nemi majenzi ngatikambenirei masoja kuti takuvara nenzara kumasoja endai kumakembi kuti takuvara nenzara tinunurei kumasoja acho kumakembi ndikuza hakuna unopinda musiriti endai imi makanaka kumasoja munomira kukembi kuti tanzwa nenzara tinunurei ndini nditokuzai hapana anorowa hapana inoitwa sei hakuzi kumaporisa kumasoja nditokuzai nemwe wei handikutokupa ini Dr. D vanoita kuti zviri kufamba sei ende chokwadi chandikutaura izvo kwete kuenda nhangai kumabharaki ikoko kwavari kuti vana takuvara nenzara chitinunurai simple hapana kuti kwanzi chiwenga hapana kuti kwanzi ndanana vana Sibanda vana takuvara nenzara chitinunurai ikoko kumabharaki kwete mustriti mungasvitwa nemasoja mavenga pamabharaki ndubvunza kwavinga gogogoi pamabharaki tauya hamupindi mamuyati momira kunze ikoko chitinunurai utanzwa uko nekoko hapana anomborowa hapana anomboitwa sei asi mune mato vanhu vavaziva kuti asi zveshokwadika tisi tiri kuregerera po and vari kuzviregererawo futi mupanzisa ndo solution yandiri kutopa inini kumacitizens eZimbabwe hakuna zvoenda kumastriti imi endai kumabharaki munoti tanzwa chiona mapepa enyu masoja edu tanzwa tinunuri makadhibhokisi makanyora tanzwa vana ndimi varidzo venyika mapedza hapana zita raChiwenga hapana zita rani hapana zita rakomanda Ningi uvapodhewe vanzwa ndini Dr. D iyo majenzi yangu iyoyo varumarokisheni anzwe varurwa nemutoreri wayo endai kumakembi uku kwete kembi yamaposita kumabharaki kumasoja tanzwa nemakadhibhokisi makanyora kuti vana vedu tanzwa vana mukoma menu tanzwa isu chitinunurai kumasoja straight
ndutokuzeke vanozongokuza auraita zvinhu zvachidzokera kupi kudzimba asi matovasiyira mesi dzavanosara vachitamba kuti vakomana onai zvazviri kuita zvireva kuti isusu tine problem nyika yese iri kutendeka isu ndini Dr. D ndiri kutaura ndo solution yangu handizvo nhasi handina mashoko akawanda asi ndaona kuti shoko iri ripinde kumazimbabweans kumacitizens finish kumabharaki kumasoja ikoko iyo vanotofunga kuti asi takuya kunorwiza vanongona vanhu vacho havana pfuti kutoimba idzodzo chimurenga dzacho idzodzo makananga kumasoja ikoko imba idzodzo dzichimurenga idzodzo nemagadhi enyu please vana chichinunura itanzwa finish ndini Dr. D vanonzwa kwete zvoswera tichitaura same problems every day ndiani asingazivi kuti goridhe riri kubiwa vanongobaka ndiani asingazivi kuti hurumende ine udzvinyiriri munoisanziva ndiani asingazivi kuti judiciary yedu yakakapiwa kudhara nezvanozviziva saka chatoda kuswera kungotemesana misoro pamaplatform pamaspesi chii organizai vanhu macitizens wezimbabwe nangai kumabharaki hapana zvambobuta musoro mune pfute mapuraka zenyu kuti itanzwa vana chetisunungurai finish kaari pamakomanda acho achataura kuti tazvinzwa chidzokerai kudzimba ibvai madzokera asi dzokerai muchingoimba makadaro kuti atanzwa zvatopera ndiyo dhemo yandiri kuudzai iyo dhemo inoshanda yokuti kana mbuya nevanhu vanokunzwai vari pasapa masoja enyika asezano masoja epovho ezimbabwe kwete epati soja rimiriri zano rakamirira zimbabwe nyika yedu yatasirwa nambuya nevanhu yakavira magamba yese anatongwe vava ibekana haiwa kama mune madharaja achirimo futi vashoma vachirimo vezera rangu apa vashoma vari kutofa nenzara kwavariko kumadhara andakarwa navo vari kufa nenzara ndadhararirwa ndasekuru vasekuru ndiri kuzaini hapana zvaunomboitiwako zvinopandutsa nyika kuti vanhu harizi soja vanhu vataura kuti imimi soja chitisunungurai feya soja harityisika unongoziva kuti harimbokushuti hariite sei ndimi marivinga oroda kuziva kuti mavingei maplakadzi enyu vana tanzwa chetisunungurai hatisina kwekuchemera finish zvaperazvo ndini Dr. D mwini dzemashoko andiri kutaura waya yei what for election moda kudzemurwa mamanganikwe moda kubvuma madhanganyika musoro atakarohwa tina kuzvimba maelection tichiwina asi takangorohwa takangozvimba nanasi saka mushuti toda kuramba tisemurwe musoro nzira dzekumabharaki mabharaki haazi kure kubva kumugere vanhu kungoungana checheche straight kumabharaki ende hakuna kana futi ende hakuna kana unomborohwa kunyepa varatidzei chete zvamuri kutaura vana tanzwa chetisunungurai ndikuzai maninzivisa masizi ezimbabwe ndini Dr. D that is my only hope my only solution kwete zvimwe zvese that is nonsense good night ndaenda